Mutungamiri wenyika yeZambia sezvamunoziva kuti ndiye munhu akatuma aiwa Nevers Mumba aimbova former vice president wenyika yeZambia kuti afambire nhau dzemaflood elections munyika yeZimbabwe. Tiri kuona these guys they are now gearing up pamusoro penhau dzemaflood elections tichiona SADC yaita the move yekuti ipe idi Mnangagwa chairmanship. Hakaenda ichilema anonyatsa kuziva and is against zvinozikanwa nemunhu wese ari against ndiye the first leader ari against kuchairmanship panyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti these guys they are still up for it. Don't if I subscribe all icon on the bell icon. Tichipinda pane vakomana vechinji radio pane ma-interviews avari kuita atiri kuona kuti aiwa these guys they are still tagging idi Mnangagwa as illegitimate. Pane interview yavari kuya vanyora vachiti if this process is flawed then the results cannot be legitimate. Dr. Nevers Mumba said as he addressed the 2023 elections that this means Emerson Mnangagwa is illegitimate in the view of SADC. Panapa tiri kuona kuti Nevers Mumba ndiye akanga puwa this mandate. Vakomana vari kuya vachiti aiwa idi Mnangagwa is illegitimate vari kuuya pade this forthcoming SADC Summit amene zvavakaronga vakomana but vari kuya vachinatsa kuziva vachiudza mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti ya illegitimate vachiprovide a solid evidence zvatinoziva kuti the Seom report yakakombailiwa ikaunzwa on the table. There are some rumors ari kufamba achitaura mashoko kuti aiwa Hichilema anogona kusnaba meeting but as we see or as we know kana zvatinga anticipata yes mashoko ema-activists but Hichilema kuya kwake kunogona kuva possible but we know kuti these guys kana Hichilema acharamba achituma Nevers Mumba kuti aramba achifaitira for maZimbabweans. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musana no subscribe or like turn on the bell icon.